Kutukana kunoita Zimbabwe neZambia pasocial media zvakuchizoitika paground. Takuona kuti Zambia yakuwithdrawa pane mechi yafanira kutambwa pakati peZimbabwe neZambia nekuda kwemapolitical tensions. Achipere Moshe akaenda Hichilema naIdhi Mnangagwa zvichatarisana zvotosorana. Sana pena mashoko anomuda itagwa muzara nhasi ndobva subscribe like turn on the bell icon. Tinoona panapangwa pachinzi the Zimbabwe Football Association ZIFA is hastily assembled a 21-man squad to face a Zimbabwe Defence Forces select team in a match scheduled for Tuesday at Faro Stadium. This move follows the unexpected withdrawal of the Zambia Defence Forces from the originally planned fixture, a decision influenced by escalating diplomatic tensions between Zimbabwe and Zambia. On Monday, ZIFA unveiled the squad comprising players from the Castle Lager Premier Soccer League. Technical Director Jetro Unidzarira will helm the team in the absence of newly appointed Warriors coach Michael Nis. Tirikuona kuti aiwa zvinhu zvakunyatsokuitika paground, fight yacho yakunyatsokutobuda panapa paground. Takutoona kuti vanhu vatova aiwa mukoti vakutorwa noda kwokuti tinoona kuti aiwa nyika yeZambia inowithdraw a match yanga yakaplaniwa pakati peZimbabwe neZambia nekuda kwemapolitical tensions. Tinoona kuti pasocial media nawo kubva panhau dzeSADC, nawo dzemaflood elections, nawo scandal yakaitika kuRussia, tirikuona kuti maactivists emunyika yeZambia nevanhu veopposition vemunyika yeZimbabwe aiwa nevanhu vethe ruling party takaona nhau yamavetera iyaya yekuti aiwa Hichilema is a security threat kunyika yeZimbabwe. Zvese izvi zvinhu zviri kuitika zvichiitika pasocial media vanhu vachiudzana, but takuona kuti zvakumanifesta paground. Tichiona aiwa mamatches anenge akanzi aiwa haasi kungoda napresident, but tinozongoona nyika ichiwithdrawa zvayo pasina chaitika zvonzi aiwa inhau yemadiplomatic tensions. Chimotudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pinda kume section medu, saka no subscribe like and turn on the bell icon.